kutaura kuti mimi makatombofa jekesa ipapa right kare ikoko ndakatombofa zvechokwadi asi nawiri ipo ndiyo kuti mafira ndakaita iwayo pane nahuyo kuti wati kure unenge wakufunga nezvazvo uye vakuru vaya vakambozoona futi vanenge vachitaura futi nezvazvo kuti unozidziva here kuti wakamboita zvinhu zvakati ati muri kupaona but kare kwakanga kusina makofi nanga muchitaura zvodaita takavibwa nguva idzodzo taingopetwa saka ndiri mwana mudiki ndakamboparara kunzi muno ashaika wabereki wangu vakatombochema nevanhu vazhinji kuti mukomana uyo aenda okay madzibaba tinonyatsobata nyaya makanzi mamafa kwemazuva mangani aiwa kubva kusenika kusvika zuva rowira kuma 88 zvokuti waberekiwo handimunozaa kana kuri kumusha vanhu vanenge vachikweva huni dzokuti apa pane rufu kana kunyange pandakatomuka ndakangoonawo vanhu vakazara vachitoti hapana papaitika rufu iwe ndiwanga uchinzi wafa zvino semwana mudiki unenge usina hako basa nazvo sekuti ndakura manje ndakufunga futi nezvazvo vandi muri kupaona manje kuti ndozvakamboitika izvi handimazoona manje ndosaka muri kuona nanhasi futi ndiri kuzviona kuti ndozvaitika izvi handi muri kupaona manje haisi yega futi dzaita mbiri ndine mumwe mukomana wandakakura naye wandakasiyira inini mumba takamboti rimwe zuva roti wirewire takaona rwizi rwazara tiri kumhiri kwerwizi ndakangobatwa nedare semunhu akanga ane basa rake iro rirarandi kungeita iri akazongoona taakumhiri kwerwizi zvokuti kana iye haatoziva kuti zvakanyatsofamba sei okay tingati ndezvamwari kana kuti ndezvemushonga chingo chine chiitika apa aiwa ndiri kutenda zvikuru baba usika nokubvunza kwenyu munhu anenge akabatwa rinonzi dare kana kuri kuchech kwedu dzepostoridzi tinenge tichireva kuti kuno zvinhu zvinomubata panguva yedambudziko rikange rauya sekuti mwari vakaona munhu ari padambudziko wanomupinzira njere uye wobva vamuti chipo chiya chaainacho chinogona kumubatsira saka zvinoda kungofananidzwa nokunzi nokuti vanhu vakaona basa guru richiitwa ka hakuna munhu asingabvunze kuti mushonga here kana kuti ndezvamwari semabvunzira amuri kuita asi kwedu manje tino ndezvamwari handi mazviona okay madzibaba munhu anoziva sekuti izvi ndezvamwari izvi izvi ndezvemushonga izvi tibatsirei ipapo munhu anozviona sei aiwa ndinotenda mukoma osika nokubvunza kwenyu maonekerwa zvinoitwa kazhinji kuapostori wanotenda pamabasa atine tichibata semabasa anga tichitauraya ekubatsira vanhu kuti munhu anoya achirwara mumwe anobatwa nezvinomubata kana zvidhoma kana chii saka pane tamutsauko manje wokuti isu kana tiri kuchipostori tinobvisa tichishedzera zita ramwari tichikumbira kuti zvidhoma ngazvidii so tine minamato yatinopira kuvanhu waya kana kuti yatinopa mupango wedambudziko iroro vekwomushonga futi mukaendako vano zvavanoitawo ikoko hatizoziva kuti vanenge vachizozvifambisa sei inongoziva zvedi zvokuti kana ndasanganidza nemamwe matambudziko kana mungavemi kana mumwe muno ndinopirwa njere namwari kana kuti ndinopirwa minamato yandinofanira kuti ndikupei saka ndozvatino